Zino penya chiedza changuri venekeri wangu wauya yenyama dzadze yeredziya mangwanani utungamiriri wangu venekeri wangu wauya wauya Honesi wauya iye wauya kuzotinunura ama wauya Honesi wauya iye wauya kuzotirwira wauya ama wauya Honesi wauya iye wauya kuzotinunura wauya kana Jesu asvika urombohopera kana iye asvika nzara yose yopera imi kana Jesu asvika nherera dzoriritirwa kana iye asvika nzara yose yopera wauya Honesi wauya iye wauya kuzotinunura wauya ama wauya Honesi wauya iye wauya kuzotirwira wauya ama wauya Honesi wauya iye wauya kuzotinunura wauya kana Jesu asvika kumisana komira kana iye asvika hondo dzose dzopera imi kana Jesu asvika kumisana komira kana iye asvika hondo dzose dzopera wauya Honesi wauya iye wauya kuzotinunura ama wauya Honesi wauya iye wauya kuzotirwira wauya ama wauya Honesi wauya iye wauya kuzotinunura wauya Zino penya chiedza changuri venekeri wangu wauya yenyama dzadze yeredziya mangwanani utungamiriri wangu venekeri wangu wauya wauya Honesi wauya iye wauya kuzotinunura ama wauya Honesi wauya iye wauya kuzotirwira wauya ama wauya Honesi wauya iye wauya kuzotinunura wauya
Production.